taikuru kuti taikwanisa tese. Pane ruyo rwendazwa rwatanga kungoimbiwa pano ngoumweni murume. Murume waimba achiti hazi kudai moyo wangu waikwanisa kugara parudo, pamwe nenzira yekuenda kudenga ndaizoionawo. Kugara kuna vanotenda ngekuti chiro chacho chakazwi chii chirudo. Kapuka kanozwi rudo kanoshupa kuti ukakwanise. Ndipo paya Jesu Kristu achitikomborerai Afrika, muitumire mweya mutsvene. Jesu Kristu akazwa rudo rwekupinda ndihwo muAfrica, akachibve maitumira mweya mutsvene. Rugare kuna vanotenda. Jesu Kristu ozotumawo sendiruka munyika yeAfrica imweni. Sendiruka wakauya achimba Mwari komborera Afrika. Ari kuimba Mwari komborera Afrika, wakatanga achiti tumiraiwo mweya. Asi pane pakazosvika nguva yakazotaura sendiruka kuti musasatiba tumirai mweya, nekuti mweya mutsvene taanawo. Chiitai kuti tumirai rudo. Uya rudo, uya runyararo nerugare kuna vanotenda. Zviro zvekuratidzwa ndizvo kuti tiziye kuti kapuka kanozwi rudo kakambodiniko. Tikakwanise kubata iponapo pekuziya kapuka kanozwi rudo, tokabata kwakuise mumbudu. Zvese izvi hatizozvioni baba, ngekuti zviro zvese zviri kuzungunika zvone zviri kuitika. Hapana chimwe chazvo chisakaprofitwa ndisendiruka. Shoko rekutanga sendiruka unozwa akatora mucheka kwakusunga muchiunu, kwakuti sumukai mubate, amwe obata ino, kwakuti dhonzai. Anhu odhonzerana chiki zvapera wakati zviri kuseendeiko. Anhu akati hatizviziba, zviri kutaura kuti ndio kudhonzerana kwemuchazoita chechi iyi, muchazoita yekudhonzerana. Runyararo handizvo here zviri kuitika izvi? Pano uchabvunza here kuti chechi haisi kudhonzerwana here? Rugare kuna vanotenda. Umwe mufundisi wasumuka achiti Jerusarema hatisati tataurirwa ngemweya kuti ngarisuduruke, ngekuti pane mhiko yakaita mapipi yakaiswapo yekuti bhanana rakabereka ningambi. Handi stori bazviruku, zviro zvakaitika nehumambo hwenyika hukapatika ndizvo kuti simai tsonga yebhanana. Tsonga yebhanana yadiri hwekura kwakuti mwana ino. Madhodha anga ari pachadzuka akatya kuarya mabhananawo, akatema nyika imwe akaendesa Zimbabwe. Kutaura kuti imhiko yakati ndiwo musha pano pachadzuka. Saka tisati taona imweni mhiko yatinopikirwa ndiyo kuti musha uyu hapachina, hatisudurukiba. Kana kofire mukadheva runyararo nerugare kuna vanotenda. Mashoko afungwa pano ese anotyisa.